Sarura Kids. Pamwe hapana munhu. Ngatizodzokera zviri mangwana. Achimbomira pamwe achavhura. Kazwai, tingakubatsira nechei? Akazwai, ini ndinoitwa ini vaMoyo. Uyu mudzimai wangu, Mai Moyo. Nevana vedu ava. Tine urombo nekuya tisina kukuzivisai. Asi tichingoyozo tichingokuzivisai kuti tisu Vavakidzani venyu vatsva. Oh, ndimi makatenga munda waitengeswa uyo? Hongu tisu. Tanga tichigara kwaMutare, asi ndauya muHarare nebasa rangu. Mauya. Uye musangane une mhuri yangu. May, Junior, tine vayenzi. Ndingakugadzira chekumwa. Tine tarino kana kuti tine mvura kana mazowe chaiwo. Musazvinetse zvenyu. Tangoya tingozosanganawo nemi sezvo tiri vanhu vakasvikawo nezuro kuti musazovhunduka mukazotona tichifamba-famba. Zvinofadza kani. Ndakaona kane vachiisa guest suite. Hameno vaiti guest suite rekanoti chiko we. Imba yavakasiya vakavaka. Ndikavabvunza ndikati ko, asi pane munhu atenga mundono. Paingorimwa nevanhu vemaraini. Hongu, tisi takatenga munda wacho. Saka tichazoita tichivaka zvidimba. Kazwai makadii henyu? Kazwai vanangu makadii henyu? May, Baba May, Junior, ava Vavakidzani vedu vatsva. Vati vabva kuno kubva, mabva kupi zviya? Taigara kwaMutare. Hongu, vakabva kwaMutare. Ndivo kavakatenga kamunda uya. Apai paingorimwa nevanhu vese. Ipapo, munda uya vakakura handiti? Ndaisachombozviziva kuti une muridzi. Nguva yese yatagara pano, hapana kana mumwe munhu zvakewo akamboya achimbopatarisawo kuti pakamira sei. Mufunge henyu, Harare inonetsa kuwana dzimba dzekugara. Takatombotarisa tigotarisazve, tikatoshaya imba tikatoti rega titongotenga kana munda zvawowo. Tigotoona kuno kwakatonaka kudai so kutone munda usina kana muridzi. Zvanzi muridzi wacho anogara ikoko kuna naUK. Saka akatotitengesera munda wacho. Takutai tichizovaka. Mauya zvakanaka. Saka makwai rini? Takangosvika zvedu nezuro chaiyo, nezuro manheru chaiyo. Saka ini semunhu ari pabasa kudai so, ndandine mazuva kana matanhatu ekuti ndimbobata zvinhu, ndimbogadzirisa. Ndozosiya zvangu ndichizoenda kubasa pamwe mazuva matanhatu chero mavhiki mairi kana zvirizvo. Mauya, maita mukuyezotishanyira mufunge henyu. Ndakapapfura pamunda ipapo vhiki rapera iri chairo ndine Shamwari yangu. Ndikatoshama ndikatoti kenai maitiresi. Ko, zvapanenge pari kuiswa kana hameno kuti imba here kana kuti kreti here kana kuti chii chaicho chaivakwa ipapo. Vakatiisira guest suite. Inenge ingori imba yekuti vanongoburisa bhokisi chairo votogadzira zuva rimwe chete. Ndakatoshamisikawo nazvo mufunge henyu. Takapafura makuseni pasina kana chiripo. Tikazofura futi masikati tikatona patonemba mufunge henyu. Ndonyaya yacho mufunge henyu. Nokuti sezvandataura takashaya kuti totenga papi musha. Saka kana tisino imba yekuti tigare, tikati rega tichitongovakawo zvakangoenzanawo panyaya yekuti mari dzacho. Saka isu tichagara imomo mugesuiti imomo kusvika zvanaka. Patinozowanawo pekutangira tozotanga kuzovakawo zvedu. Hapana chakaipa, ende gesuiti yacho yakazonaka munoziya. Ndakatoshama ndikati imba yangogadzira nezuva rimwe chete iyoyo. Maita henyu. Zviya ndakudzere nhai mazita evana vangu. Uyu anoitwa uyu Trevor, ndo Dangwe redu iri. Pozoita uyu Tsitsi, rugotwe rwedu. Tafara nekukuziyai Mai May, Baba May.
tafara nekukuziyai vanangu. Uyuwo ndiye dangwe redu, anonzi May. Kazwai, uru rugotwe rwangu, Junior. Kazwai. Kana muchida kuyozotamba henyu Mahumbwe kuno kuvana munouya. Ndoziva kuti panotangwa kuzovakwa manje pamba penyu panenge pasina nakidze kutambira. Saka kana muchida munongea muchizotamba panapa naMay naJunior. Ende maita basa mufunge henyu. Dzimwe dzenguva munoziva tinenge tingori inini zvangu naye tsitsi wangu ye tichingomberereka. Uyezve kana muchitsvaga zvinhu zvekuita muHarare mudhorobha umu, ndinogona kumbokuratidzai zvinhu kana kukuudzai kumwewo kumbotendera muchienda. Harare inofadza mufunge henyu. Kwamutare kunonakidza futi ndakatombokusvika, asi kana muchinetsekana nezvekuita muno muHarare, ingove muchingogogodza ndokubatsirai ndonokuratidzai. Maita basa mufunge henyu. Ndine shamwari nehama futi muno muHarare, asi kuita vavakidzani vakanaka kudai so zvinofadza. Saka kana mune kanguva zvenyu uyai timbotandara tiri kunzoko, mumbotudza kuti makafamba here zvakanaka. Sezvo muri vanhu vakafamba pakati peusiku kudai so, mumbotudza kuti nzira yacho yanga yakamira sei. Ndine shamwari yangu munoziva, akambofamba nzira iyoyo kwamutare manje akati kwaitotyisa munoziya. Akatoona mombe dzakatongorarawo munzira pakati peusiku munoziya. Pakati peusiku mufunge henyu, vakatoita rombo rakanaka kuti vakwanisa kusvika kumba vasina chakavawana. Nemwiwo pakati peusiku apa munotofamba makatochangamuka. Kwedu kusaziya kani, tinototi ndo takatosvika zvakanaka mufunge henyu. Saka ngatimbobudai panze timbonotandara zvedu. May, uri kuda kunotamba Mahumbwe neshamwari dzako? Mama. Endai zvenyu vanangu.